aiwa vanhu vochema-chema munyika yezimbabwe apo vari kuona aiwa vanhu vagara pasi vakanyatsa kuona kuti aiwa munyika yezimbabwe kutotenga motokari emota vehicle yatova mhosva yatova icrime nokuda kwokuti maoutflows anenge uchisangana nawo aiwa ipapo anenge asina kana kutombomira mushe aiwa unotosvika pakutotenga dzimwe mota kana 10 in 1 year. Sanapenda mashuka anobuda chitogopana kuti subscribe like turn on the bell icon. Unaona si vanu opposition citizen coalition for change leo unondosungisa unogara pasi vobuda vanyora paendo pavo vachiti owning a car in Zimbabwe is a crime. Vanonje chiti approximately 85% import duty is charged on you and you can buy the same car for government when you import. $500 US dollars for plates, $100 Zinara insurance ZBC the term, $4 toll gates, $1 per hour parking, $60 toll fee. Then the ZRP council and VID vane tax yavo pamusoro. If you own a car in Zimbabwe urimbinga vari kuatira mashuku kuti aiwa kana chiona emota vehicle munyika yezimbabwe aiwa unenge utori munhu ane mari zhinji nokuda kwokuti an ordinary citizen kana kuti a civil servant kana ane mota vehicle haakwanisi kumita all those needs kana those demands. Mari dzamuri kuona dze-import duty, mari dzemaplates dzezinara kana insurance dzinenge dzichibhadharwa each and every term. Mari dzeparking munoziva kuti vakomana nemumacities vanenge vachiita zveparking vanenge vachitochaja vachitoda mari dzavo ukakalkuleta kuti padhei unokuda kupaka kangani kana unoda kutenga kangani unonyatsa kuona kuti aiwa pamwedzika unogona watobuda kana $800 yese ichikubudiswa nemota vehicle. Tisati tataura nhau kana dzemarepairs kana nhau dzefuel. Tiri kuona kuti vanhu vari kuchema-chema chiti the economy munyika yezimbabwe tisati tatomboincluda vakomana veVID kana vakomana vemapurisa vanenge vachida mari dzavo kuti ukwanise kuoparata ukwanise kufamba ukwanise kuenda kwaunenge uchida. Tiri kuona kuti vanhu vari kuchema-chema vachiti aiwa these issues must be addressed. Tinoda kuti aiwa munyika yezimbabwe zvanyanyisa. Ndotiziva mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like and turn on the bell icon.